Makade muri Zimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu zimeiti apo patinokupai nhau dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Zvino nyatira naye panapa inyaya yekupisa mastreets akasiyana-siyana esocial media apo patinouya tichikuudzai kuti aiwa zvino pane nyaya yakurumbira mushure mekunge vanova vari mutauriri weZANU-PF vanova vachinzi vaChristopher Mutsvangwa avo vakuwanika vane mashoko ekuita sekunge vari kufarira vaEmmerson Dambudzo Mnangagwa vachipraisa painterview yavakaitwa mazuva apfuura naTinashe Murapata naRufaro Zengeni. Right, painterview vaChristopher Mutsvangwa vakataura zvakasiyana-siyana. Asi pano pakanyanya kubata vanhu kana pano pazoshoka vanhu ndevekuti vaChristopher Mutsvangwa vaoneka vachi praise vaEmmerson Dambudzo Mnangagwa inova zviri zvinhu zvashoka vanhu vakawanda kuti ko apindwa nei. Right, kana makambonzwa pachitaurwa mwedzi yapfuura pachitaura nyaya third force chichi papa. Right, third force mamiriro yakaita akadai so iri kunzi third force vanhu vasiri kuda Nelson Chamisa, vanhu vasiri kuda zvekare Dambudzo Mnangagwa neZANU-PF yavo. Third force vanhu vasinei nezvechifoti, vanhu ivavo varoda kuzama kuputsa kuti ivo pachavo vagirebe simba, but vanhu ivavo havasati vazikanwa kuti ndivanani. But chandoda kukuzivisai vanhu vari kunyatsoziva nezvethird force ndo one mutauriri weZANU-PF anova ari Christopher Mutsvangwa, ndiye umwe mukuru ikoko kuthird force. Right, third force vanhu toti third force vakomana vari vanenge vachisaboteja kwese opposition neruling party ndo third force iri kutaurwa. So vakaona wese ano saboteja opposition same time neruling party yacho ndo third force iri kutaurwa nezvayo. So Christopher Mutsvangwa anosaboteja kwese, hakuna kwasingasaboteji. Right, munomuziva Christopher Mutsvangwa kuti ane mhosva yaipomerwa yekuti iye akange achitaura kana kuti achimhanya nemashoko akashata kubva kune mutungamiriri wenyika achishoropodza retired general Chiwenga. Izvo zvinova zviri zvinhu zvakakonzeresa nyaya dzakasiyana-siyana mastreets esocial media. Naizvozvo ndofunga makaona kubatwa kwakaitwa mwana wake nenyaya yemoney laundering, akabatirwa mhosva dzakasiyana-siyana painzi awanda kuseri kwebhini chichi paipai. Ndofunga vanhu vese vakazviona zvinhu izvozvo zvakaitika. Right, paitika zvinhu zvakafanana naizvozvo. Nyaya yakazobuda after mwana waMutsvangwa abatwa aiswa mukati. Nyaya yaitaurwa chinzi Mutsvangwa kurimirana kwaakaita naVP Chiwenga ndokwakonzeresa kuti mwana wake abatwe. Right, naizvozvo mashoko makuru akabuda ndekuti vanhu vasungisa mwana waMutsvangwa ndiVP, zvichinzi VP ndiye asungisa mwana waMutsvangwa, ndo mashoko aitenderera mumastreets esocial media. Asi vanhu vazhinji vanga vasina chokwadi nazvo, nekuti pakange paita kanenge kakushayikwa kefairness, nekuti vanhu ava bhizinesi remare raitwa nemwana waMutsvangwa rimwe chete nebhizinesi raitwawo nevana vaEmmerson Dambudzo Mnangagwa. Naizvozvo zvinhu izvozvo pakusungwa kwemwana waMutsvangwa paifanira kuti pasungwewo zvekare mwana waDambudzo Mnangagwa nekuti same business ravaita. Asi kuti vasunge mukuru wecorruption, mwana wemukuru wecorruption, ndo zvaizonetsa zvacho izvozvo. So muri Zimbabwe ndo nyaya yatanaye panapa kuti tikuzivisei kuti aiwa Christopher Mutsvangwa akapraisa. Right, toda kuti tikuverengerei kanyaya iri panapa iri kutaurwa pamusoro paChristopher Mutsvangwa. Ndichakuverengerai kuti mugonyatsonzwisisa kuti zviri kumbonzi chii, kuti chii chiri kutora nzvimbo kana kuti zvakamira sei. Right, panapa zviri kunzi Christopher Mutsvangwa, the spokesperson for ZANU-PF, has recently expressed strong support for Emmerson Dambudzo Mnangagwa, the president of Zimbabwe, calling him the main intellectual and ideological leader of the ruling party. In a product led by economic analyst Tinashe Murapa and Rufaro Zengeni, Mutsvangwa praise Emmerson and ability to quick understanding new ideas and effectively put them into practice. He emphasized that this skill distinguishes
Mnangagwa is the guiding force behind the party's ideology. Right, muri Zimbabwe ndofunga muri kuzvinzwira mega mativi mana esinyika kwamuri. Asi chandoda kuti nditaurawo changu inini my own views panyaya dzese dzikutaurwa idzi. Right, Chris Wamchangwa anga support vaimosoda mudzo Mnangagwa. Ivo vaimosoda mudzo Mnangagwa vangaratidze kuti ivo vafarira nekusapota kwavaitwa nemutauriri weZANU-PF, nekuti munoziva kuti murume anonzi Chris Wamchangwa muromo wake unotaura mashoko akasiyana siyana anotapira anovava ari pakati nepakati. Right, chandoda kuzivisa muri Zimbabwe ndechekuti mashoko ese ari kutaura nevanhu veZANU-PF vachimirirana vachisapotana kwatiri semhuri yeZimbabwe, ini kwatiri semucitizen weZimbabwe hazvina maturo kana inini mwana wangu achienda kuchikoro asina kudya, kana inini mwana wangu achienda kuchipatara achishaya mushonga wekuti arapwe, asi vana vavo vachienda kunorapwa kune dzimwe nyika. Hazvina maturo kuti inini ndinge ndichisapota musangano iwoyo, nekuti makore angu izvozvi ndinenge ndine 40 years. Handina kubasa kwandakambobvira ndakaenda. Kune vamwe vanhu vakuru vane vakatodzidza asi havana kwavari kuwana basa racho kada kuti uwane unotobvisa mari, rinenge richida choko muhomwe. Naizvozvo inenge isiri nyika kana takatarisa sevanhu. Naizvozvo muri Zimbabwe inini handifare kunzwa kuti iwewe kumba kwako uri kurara usina kudya, kuti kumba kwako iwewe une mota dzako dziri parodi kana une makombi nemabhazi ako uri kudzvanyirirwa. Right, inini handifare kuti zvakafanana izvozvi vanhu vari kuziva kuti mhuri yeZimbabwe iri kutambura. Pano pabhodha reBed Bridge mabhazi ari kusungwa, pambudzi roundabout mabhazi ari kusungwa, mabhodhas ese mabhazi ari kubatwa achisungwa. Vanhu vari kusungwa ndiani? Vanhu vari kusungwa tisu macitizens. Right, ko ava vakabuda paujezera vachiratidza gold, vachiba gold renyika vakambosungwa here? Hapana akasungwa. Naizvozvo muri Zimbabwe zvinhu zvinotishungurudza, zvinotikatykamadza, zvinhu zvinotirwadza pamwoyo, nekuti isusu patinoda kuti tiite zvinhu zveduwo tinosangana nevanhu vanotaura kuti aiwa mutemo unoti, ko ivo pavari kuba vana vavo vachiwanikwa vari macases evanhu vari kurobha mabhengi, vari kurobha mari dzevanhu, pane ari kumbosunga here? Hapana. So muri Zimbabwe isusu tinokurudzira kuti shanduko ndo yatatarisana nayo. Tinokurudzira kuti kana pane mutungamiriri akodzera wambotaona isusu semhuri yeZimbabwe kuti uyu ndiye munhu anokwanisa kusvika nesu kwatinoda kuti tisvike, ndiye munhu watokumbira kuti aiwa mhuri yeZimbabwe munhu iye sapotai nesimba, munhu iye sapotai nesimba. Naizvo muri Zimbabwe Mwari anonzwa muteuro wevanhu, kuchema kwevanhu kwavanoita zuva nezuva ndokunonziwa naMwari. Saka inini panapa ndikukurudzirai mhuri yeZimbabwe kuti chese chaunobata nemaoko ako unofanira kunge uchiisa zita raMwari pamberi. Chese chaunofunga kuti chiitike mupfungwa mako, kana ukafunga kuti president ada kuchinjwa munyika yeZimbabwe, kune vanhu vari gifted vane matalents ekuti akanamata kuti Mwari tane nhamo muno muZimbabwe, tibviseiwo munhamo yakadai so, anonziwa naMwari. Havasi vanhu vese vasingaziwi naMwari, vanhu vese vanonziwa. Right, mhuri yeZimbabwe inini ndiri kutendai nekuona kwamunoita pano pachivhitivhiti chedu Zim HD, apo tichikupai nhau dzakasiyana siyana. Thank you.